Majaira Jairos, Comrade Bombsho Gesa Lieutenant, panguva ino obuda pachena achiti aiwa, we all know kuti the ruling party ZANU-PF is very very powerful and it have the capacity yekukontrola nyika yose. Vauya panapa vakabvuma vakati aiwa izvozvo zvisikana nyika yose aiwa from Zambezi to Limpopo. But ouya panapa achiti you guys you must know one thing, if you pressurize the regime aiwa vanotanga kundeya ndeya vasingachazivi kuti vaita sei. Sendapinda mashoko atirikuona kuti aiwa these guys vaya neimwe strategy aiwa towards just after these Christmas holidays to remove the ruling party ZANU-PF for subscribe or like on the bell. I have always said that ZANU-PF in general and a small clique of the military in particular are not shaken by anything but pressure. They understand the language of pressure and nothing else. Let us all pressure and shut it down Zimbabwe on the 22nd and the 23rd of April 2025. Thomas wanoda pana poposta this picture akanzi 22 to 23 April national shutdown. Thomas kwarukuda pana panyorwa namajara Jairos achiti aiwa yes toza kuti ZANU-PF inogona kuita zvainoda nenyika yeZimbabwe but isusu aiwa ngatimboipai pressure kuti vazive chokwadi, noda kuti if we remain silent we are going to suffer forevermore. Vacharamba vachikuita zvavanoda aiwa nenyika yedu achiti aiwa isusu zvinhu zvisina kuoma hazvo, we just have to shut down ourselves kuti the regime ive confused, izive chokwadi kuti aiwa vanhu ava vese havachavadi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu. Mafunguro enyu, subscribe or like and turn on the bell icon.